Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata Toda kutenda vana vaMwari tasanganiswa zvekare kuti tive tinoenderera mberi tichidzidza kubva mukati meshoko raMwari panguva dzekunamata tichinzwa kuti Mwari vanoti kudii. Ngative tinonamatira zvinhu zvatiri kudzidza mangwanani oga oga kuitira kuti Mwari vatiwedzere simba rekurarama upenyu hunofadza pamberi pavo. Ngatinamatei. Baba yedu vari kudenga, tinotenda nekuita kwenyu kunoshamisa mangwanani oga oga
Tinoudzwa neshoko renyu kuti nyasha dzenyu dzinenge dziri itsva. Imi munoramba muchitipa a fresh page yekuramba tichitangidza kuvhiringa kwedu kwose. Tinokumbira Mwari kuti nyaya yatakudzidza pamangwanani ano ive ichabatsira umwe neumwe wedu uchainzwa kutisimudzira nekutiswededza pedyo nemi. Tinokutendai muzita raMuponesi Jesu, amen. Tinotenda tichatarisa nyaya yedu yatoda kutarise nhasi inyaya ine chekuita nekugadzirira kufa. Kana paine chinhu chiri kutyiwa nevazhinji zvikuru sei munyika yatiri kurarama, kufa. Vanhu vakawanda vanotya kufa. Endi mukacherechedza muchaona kuti zvese zvinoitwa nevanhu kazhinji kacho zvine chekuita nekuchengetedza upenyu kana utano. Munhu anenge achivavarira kuti amborebesa mazuva ake kurarama ari panyika yanhasi. Daitaura neumwe tichingopanana pfungwa tikaona kuti izvo panyika panapa kana pasina chekuraramira zvinenge zvakatonakisa kuti utoti Mwari kana zvichibvira nditenderei zvangu kuti ndizorore. Nekuti muchaona kuti Bhaibheri rinobudisa pachena Jobho achinyora kuti munhu wakaberekwa nemudzimai ana mazuva mashoma azere nekutambudzika. Saka handizive kuti izvo pakati pedu pane here munhu anoda upenyu hwekutambudzika, nekuti Bhaibheri rinotopa assurance yekuti mazuva edu tiri panyika panapa, number 1 mashoma, number 2 azere nekutambudzika. Saka hapana zvatingaita nyange ukaita zvose zvaunogona kufungidzira kuti zvinokudzingira matambudziko muupenyu hwako, unozviona kuti unoramba ungori nawo chete matambudziko. Paunofunga kuti matambudziko akuzopera, panenge pachitomuka mamwe matsva anoenderana nelevel yawave yekurarama. Saka upenyu hwedu ichokwadi sekutaura kunoita shoko raMwari kuti number 1 mazuva acho mashoma, number 2 azere nekutambudzika. Ende Jesu vachitaura pana Johani chapter 16 pavhesi ya 33, mukaiverenga ndoida Johani chapter 16 pavhesi ya 33 inotizvo, ndakareva izvozvi kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo nekuti ini ndakakunda nyika. Jesu vanototipa assurance yekuti izvo panyika panapa hazvireve kuti vanenge vasingationi. Patinopinda matambudziko, patinorwadziswa, patinosangana nezvipi nezvipi zvingatiwira, hazvireve kuti Mwari vanenge vatirasa, uye hazvireve kuti vanenge vasingationi. Vanenge vachiona, but vari kutaura mashoko aya kwatiri hama dzangu kuti izvo tizive kuti upenyu hwedu ndehwekutambudzika tiri panyika ineyi. Tine nguva dzekufara, tinonamatira zvinoitika, mamiracles anoitika, minamato inopindurwa, majoys achiuya, but according to Bible kana richiburitsa pachena rinoti mazuva aya azere nekutambudzika. Nguva zhinji nedzekutambudzika, nguva zhinji nedzekuchema. Zvinoita kuti vamwe vaite sekunge vasiri kusangana nezvinorwadza. Attitude yavo towards marwadzo, vakuziva how to respond kune zvinhu zvinorwadza. Kunyange vamwe vachingoimba rwiyo pese pavanenge vari rwekungochema zvinorwadza nekudini. Bandatizvo mangwanani timbotaura zvishomanana pamusoro penyaya iyi. Saka musoro wenyaya yedu nhasi unotizvo rufu runokosha. Rufu runokosha. Muchaona kuti izvo mukacherechedza nyika yatinorarama, vanhu vanokoshesa zvakaitiwa nemunhu achiitira vanhu. Munhu asati afa anorarama to the fullest sekutaura kwevamwe. Mumwe anogona kuonekwa sekunge afa achiri mudiki mazuva asati akwana, but variko vari kuonekwa sekuti ava vafa nguva yavo yakwana. Ende kazhinji munhu paanofa, vanhu vanowanzoda kucelebrata zvakanaka zvakaitwa nemunhu iye. No wonder why kana taa kumakuva, taa kunoradzika munhu, vanhu vanopanana mukana wemaspeech vachitaura zvakanaka zvakaitwa nemunhu, zvekuti munhu anga aripo asingazive munhu afa uyu anobva ipapo achiti chokwadi munhu uyu achemwa. Mamboona here vanhu kuwanda vanga vakaungana? Ndimazuva anobedza atiri kulimitwa kuungana nemhaka yechirwere chiriko cheCovid-19, but mukacherechedza vanhu vasati vakulimitwa manumbers parufu, vanhu vaiuya in their thousands. Pandaitomboenda pamagoogle kumbogugula largest gatherings emafunerals, ndaiona pachinzi vanhu vaigonosvika kuma 3 million vakaungana parufu rwemunhu. Chii chiri kuita kuti vanhu vaungane vakawanda kudaro? It's because munhu uyu
vakamuona aine value muupenyu hwavo. Regai nditaure mashoko aya ndichiti izvo. Jesu vachitaura pana Mateo chapter 16 pavhesi ya 26, Jesu vanoti izvo, nokuti munhu uchabatsirweiko kana awana zvose, kana awana nyika yose akarashikirwa neupenyu hwake. Jesu ari kuti izvo, munhu anogona kuwana zvese zvingadiwa kuwanikwa nevanhu vepanyika yanhasi. Munhu anogona kushandira possessions, material things, zvese zvinobatika, mbiri nechii zvose obva azviwana, but orasikirwa neupenyu hwake. Ende Jesu chirungu chinoti izvo, what shall it profit a man? Jesu vari kuti izvo, kana ringava business rakadaro ndo risina profit. In other words, Jesu ari kuti izvo, unogona kuwana mbiri, unogona kuwana value muupenyu hwevanhu, unogona kuwana zvinobatika zvepanyika ineyi, unogona kuwana zvose, but ukarasikirwa neupenyu hwako, then project yawakapinda chawawana bedzi ilosi, hapana profit. Chiri kunzi kurasikirwa neupenyu pana pachiva nawaMwari, musarasika nyaya. Jesu haasi kureva kuti izvo munhu haazofi kana achinge ashayiwa. Ende nemashoko aya Jesu haasi kuti vanoshayiwa zvose zvenyika ineyi ndo vanowana upenyu. Ende Jesu haasi kutaura achiti izvo kushayiwa zvepanyika ineyi kunokuita kuti uonekwe nemaziso edenga semunhu ari kurana bhizinesi rine profit. But Jesu ari kuti izvo, value yeupenyu hwepanyika panapa inoshayiwa value kana tikazoshaya upenyu husingaperi. Regai ndidzokorere mashoko aya. Ndati inini, value yeupenyu hwepanyika yanhasi, rauti kana vanhu vachikuona vane value yavanoona pauri, value iyoyo inoshayiwa value kana zvawaita zvese zvisingakuite kuti uwane upenyu husingaperi. Saka Jesu vachitaura vanoburitsa pachena kuti kuwana nyika yose asi uchirasikirwa neupenyu izvozvo ilosi pamberi pedenga. Ngaindiverenge panapa mapsalema 116 pavhesi ya 15. Mapsalema 116 pavhesi ya 15 tinonzwa mapsalema achinyora achiti izvo, chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Saka musoro wedu wenyaya uri kuti izvo rufu runokosha, nekuti kune vanhu vakafa panyika ineyi vakakosheswa ndufu dzavo, vakaremekedzwa even nehurumende dzenyika ineyi, vakaremekedzwa even nemachechi enyika ineyi, vakaremekedzwa even nenharaunda dzavaigara. Vanhu ivavo rufu rwavo rwakakosheswa. But panapa mapsalema achinyora ari kuti izvo rufu runokosha manje pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Ende regai ndikudze, pane dzimwe ndufu dzatakakoshesa panyika yanhasi dzanga dzisina kukosha pamberi paJehovha. Nemhaka yei, karenga Ezekiel chapter 18 pavhesi ya 32, Ezekiel chapter 18 pavhesi ya 32, munonzwa Mwari vachitaura kuti izvo, handifariri rufu rwemutadzi. Kureva kuti munhu uyu anogona kunge akafa ari muchimiro chisingafadze pamberi paJehovha, but nekuti isu sevanhu hatina kuzviziva kuti munhu afa uyu afa rufu rwemutadzi, takakoshesa rufu rwake denga risingakoshese rufu rwake. Nemhaka yei Mwari asingafariri rufu rwemutadzi? Because Jesu vachifa pamuchinjikwa vaifira kuti iwe neni tiwane upenyu husingaperi. Saka kufa kwemutadzi kunoparidza losi kuna Jesu. Kufa kwemutadzi kunoreva kurasikirwa nemunhu akafirwa naJesu. Inzwai vana vaMwari, kana uchinge wapa upenyu hwako mumaoko aMwari ukafa uri muna Mwari, actually igain pamberi pedenga. Ndosaka Pauro achinyora achiti izvo, kwandiri kufa ipfuma, kurarama ndiKristu. Munzwa Pauro achinyora mashoko iwayo, because ari kuti kana ndichinge ndafa nemhaka yekuti ndiri mumaoko aMwari, ndikafa it's gain pamberi pedenga. But ndikange ndaramba ndichirarama isarudzo yaMwari kuti anditendere kuramba ndichirarama. Ende muziva kuti izvo ndaimbobvunza vanhu kuti kana nhasi unganamatira nyasha dzekuti urambe uri mupenyu, denga rikakubvunza kuti iwe tokuchengeterei, ungave here nemhinduro inokonvinza denga kuti urambe uchengetwa nedenga? Because kune vanhu vari kurarama upenyu hwanhasi only kungoabhiusa nyasha dzeruponeso.
ende havasi kuzviita vachizotendeuka hayo, vari kuzviita voramba vachizviita kusvikira vafa vasati vagamuchira nyasha dzedenga. Saka muchaona kuti vamwe vacho denga rotoona zviri nani kuti uyu ngaagare apfuura nemhaka yekuti izvo haana chaari kuraramira. Inzwai vana vaMwari, kacherechedza Judhasi anoudzwa naJesu kuti kurumidza kuita nyaya dzako ubve panyika. Judhasi akanga agadzirira, ende kaverenga Bhaibheri roti izvo Satani akanga atopinda maari nechekare. Ndiye akaisa pfungwa yekuti Judhasi atengese Jesu. Iye Judhasi wacho agara aive nedambudziko rake rekudisa mari. Saka Satani anoita capitalize on the weakest point ya Judhasi, ndokumushandisa kuti atengese Jesu, kuti Jesu agourawa asina mhosva. But inzwai, Jesu azoona kuti munhu uyu atovhara decision yake, atosila sarudzo yake, anobva audza Judhasi kuti iwe Judhasi, ita nyaya dzako nekukasika ubve panyika. Kuna vamwe vanhu vachaudzwa mashoko aya naMwari, unfortunately munogona kusaanzwa, but Mwari vachaataura kuti iwe kana uri sewe takupa mukana wekuti utendeuke upe upenyu hwako mumaoko aMwari, but zviri nani uite nyaya dzako nekukasika ubve panyika. Mwari ngaatitire nyasha. Panzi namapusarema panapa, chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwe rufu rwawatsvene. Ndofarira mashoko aya muchirungu. Bhaibheri rinoti izvo, precious in the sight of the Lord. Precious, rinoti precious. Munoziva kana paine chinhu chiri precious panyika panapa, chinhu chekuti munhu wese anoda kure nacho. Saka regai nditaure pamusoro perufu urwu runokosha, rufu rwuri precious pamberi paMwari, rwatingavavarira iwe neni kuti tipinde marwuri. Moziva kuti izvo kunyange tikataura dzimwe nyaya, kufa munhu wese achafa. Ende mapusarema achinyora anoburitsa pachena kuti kana munhu akafira maoko aJehovha izvozvo zvinokosha pamberi paMwari. Muparidzi achinyora anoti izvo hakuna munhu ane simba pamusoro perufu. Saka zvazvinoreva ndezvekuti izvo kunyange ini ndikaudzwa zvekunzi ndaapedyo nekufa. Munoziva tekinoloji dziriko mazuva ano, unogona kuenda kuchipatara uchirwara, madoctors voita diagnosis dzavo vobata kuchirwere ichi ndechakati. Vanozoita ongororo yavanoita yekuona saka nechirwere ichi munhu uyu asarwa nemazuva mangani. Vokutaura kuti iwe waane 3 months, iwe wasarwa ne2 weeks. Nyangwe zvimwe zvitendero vanozviti vane masimba ekuona gomba kana vaswedera pedyo nemunhu. Ende vamwe vacho vanozviti vane masimba ekutodzingira gomba iri kuti riende kure. Ngaende kuudzira vana vaMwari, hakuna munhu ane simba pamusoro perufu. Muparidzi anotaura achidaro. But nyaya inokosha panapa ndeyekuti ite sarudzo yekufira mumaoko aMwari. Toda kuti ndiverenge zvakazarwa chapter 14 pavhesi ya 13. Zvakazarwa chapter 14 pavhesi ya 13. Unonzwa Bhaibheri chiti izvo, ipapo Johana achinyora anoti izvo, ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti, vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa. Inzwai, ndofarira kuti mabeatitudes ekuna zvakazarwa kana achitaura anoburitsa action inofanira kuitwa nemunhu kuti agone kubenefita from the blessing iri kutaurwa nezvayo. Saka action iri panapa kufa uchifira munashe. Hanzi panapa naJohn, vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovateerera. Panapa Johana ari kuburitsa pfungwa inokosha. Johana ari kuti izvo kufa inguva yekuzorora. Inzwai vana vaMwari, kufa kwese kwatiri kuita nhasi handiro rufu chairwo rwatofanira kuvhunduka parwuri. Nekuti kune inonzi second death, vanhu vachafa vasiri mumaoko aMwari. Pari kumuka vanhu pasecond coming, vanhu ivava havamuki nekuti vakafira kunze kwemaoko aMwari. Vanozomuka pathird coming kana Jesu oburuka neNew Jerusalem. Ende pavanomuka ipapo chavanomukira bedzi
John chapter 5 Jesu achitaura verse 27 neverse 28. Munonzwa Jesu achiti izvo, vanhu vanenge vafa vasiri maoko aMwari vachamukira kutongwa nekuparadzwa. Saka irworwo ndirwo rufu rwatofanira kuvhunduka iwe neni. But rufu rwanhasi ndorwuri kunzi kana ukafira maoko aMwari unenge wakaropafadzwa, nekuti inguva yekuzorora pamabasa ako ose aunenge wakabata. Regai ndingotaura nyaya yemabasa zvishoma tibva tasvika panguva yekutinamate tichivharira chidzidzo chamangwanani anhasi. Vamwe vanogona kufunga kuti izvo nyaya yemabasa nenyaya yeruponeso hazvina ukama, asi regai titarise panapa Galatians chapter 2 pavhesi ya16. Galatians chapter 2 pavhesi ya16 inoti izvo, zvatinoziva kuti munhu haaruramiswi namabasa omurayiro. Batai mashoko ari panapa. Hanzi naGalatians Paul achinyora anoti munhu haaruramiswi namabasa omurayiro. Asi regai ndiverenge Paulo mwechete iyeye, regai ndiverenge maybe mumwe munyori asiri Paulo, James Jacobo achinyora pachapter 2 pavhesi ya24. Jacobo chapter 2 pavhesi ya24 anoti kudii? Munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa. Regai timboita setinodhumanisa mavhesi panapa. Paulo kuna Galatians chapter 2 pavhesi ya16 ati izvo munhu haaruramiswe namabasa. But James akunyora pachapter 2 ya James pavhesi ya24 ari kuti izvo munhu anoruramiswa namabasa. Saka vanyora ava vari kupikisanira, vanyora ava vashandiswa nemweya yakasiyanira. Kana uri mweya mumwe chete wakashandisa Paulo ukashandisa James, therefore zvavakanyora hazvisi kupikisana. Asi regai tiende mberi titarise nyaya iyi. Ndoida kuna James pachapter 2 iyoyo pavhesi ya26. James anoti izvo pavhesi ya26, nokuti somuviri usino mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafawo. Inzwa nyaya yedu yabhalanza manje kana yasvika. James ari kuti izvo, pamunoona body isina mweya muri kuona a dead body. Obva ati sezvo tichitora muviri usina mweya sewakafa, zvazvinoreva ndezvekuti izvo kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka James ari kutsigira pfungwa yaPaulo, because Paulo ari kuti munhu haaruramiswe namabasa. Rava kuti izvo munhu anobatirira mabasa emurayiro bedzi asingatende muna Mwari, munhu iyeye haana ruponeso. James ndobva ati izvo ukabatirira pakutenda pasina mabasa woziva kuti hapana ruponeso. Vanyora ava vari kuti kudii? Vanyora ava vari kuti mabasa pasina kutenda hazviponesi munhu. James obva ati izvo kutenda kusina mabasa hazviponese munhu. Navawedzi vanyora ava vari kuti mabasa nekutenda panyaya dzeruponeso hazvigoni kuparadzaniswa. In other words, James ati papfungwa iyi ati izvo semuviri usina mweya wakafa, nobva ati kutenda kusina mabasa kwakafawo. What James ari kuti izvo kana kutenda kwako kukashayiwa mabasa zvinongoreva kuti izvo kutenda kwako kwakafa. Chinoita kuti kutenda kuonekwe sekuti hakuna kufa mabasa. Handizivi kana tiri kunzwisana panyaya iyi vana vaMwari. James naPaulo vari kuti izvo mabasa ndosaini yekuti kutenda kwako kupenyu. Inzwai vana vaMwari, hakuna munhu anotenda asina mabasa anoratidza kuti anotenda. John achibhabhatidza vanhu anovingwa nemaFarisi ndokubva avabvunza zvikanzi, imi vana venyoka, ndiani wakunyeverai kuti munzvenge kuparadzwa kunouya? Saizvozvo bhabhatidzo kwamaitawo chiendaiwo munoita bring forth fruits worthy of repentance. Saka John ari kuti kudii? Ari kuti kana munhu achinge atendeuka abhabhatidzwa anofanira kurarama upenyu hunoratidza kuti uyu anotenda muna Jesu. Galatians iye wataverenga achinyora chapter 5 anotaura pamusoro the fruit of the spirit. Saka inzwai vana vaMwari, hakuna munhu anotenda asina mabasa anoponeseka, uye hakuna munhu anobatirira pamabasa asingatendi anoponeseka. Saka nyaya iri panapa iri kuti kudii? Kana zvakazarwa achiti iye vakaropafadzwa vanofira munashe,
vazorore pakubata kwavo. Vanhu ava vanofira munaShe vakave nemabasa avakabata panyika ineyi vachigoneswa naMwari. Kaindiverenge vhesi iyi titsigire nyaya yedu yatiri kudzidza Ephesians chapter 2 pavhesi ya 10. Ephesians chapter 2 pavhesi ya 10 panonzi kudii? Kaindiverenge neshona Bhaibheri randinaro panapa rinotizvo, nokuti tiri basa rake, takasikwa kuti muna Kristu tiite mabasa akanaka, akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe maari. Panapa Bhaibheri riri kuti izvo, kana muchiona muKristu muri kuona chishandwa chaMwari. Munoziva rinonzi basa, chirungu chinoshandisa varere kuti izvo workmanship kana kuti craftsmanship. Pane craftsmanship kana ichiitika, pane basa riri kushandwa ende pane chigadzirwa chiri kugadzirwa ipapo. Chinozoti kana chapera, number 1 chinoparidza unyanzvi hweagadzira. Number 2 chinoparidza the power of creativity kana kuti the power of imagination yaagadzira. Saka kana uchitiona isu maKristu uri kuona vari kushandwa naMwari. In fact, Paulo panapa ari kuti izvo, kana uchida kunzwisisa kashandurirwo kanoitwa munhu naMwari kubva mumabasa akaipa kuenda mabasa akanaka, unofanira kucherechedza muKristu ari pedyo newe. Right, it's a challenge kune wose anozviti muKristu, nekuti unofanira kurarama zvinoparidza kunaka kwaMwari. Chinoita kuti vanhu vafarire kutenga product yako, it's because vakaona unyanzvi paproduct yako. Chinoita kuti vanhu vafarire kusapota business rako, it's because vanhu vanenge vaona perfection nekurevesa nekusava nehutsotsi pamashandiro ako. Saka imi maKristu musaparidza message isiriyo. Musaita kuti vanhu vafunge kuti Mwari agoni kubika makaritas akanaka. Musaita kuti vanhu vafunge kuti izvo Mwari agoni kushandura vanhu kubva muzvivi kuenda mukururama. Panapa Paulo obva anyora obva ati izvo tiri basa rake, takasikirwa kuita mabasa akanaka. Ngaindikudzei, ukaona semunhu usisiri kuita mabasa akanaka, woziva kuti zvawaakuita handizvo zvawakasikirwa. Takasikirwa kuita mabasa akanaka. So pamangwanani ano toda kuti tinamate tichivharira nevhesi iri. Bhaibheri rabudisa pachena pamusoro perufu rinokosha. Panzi naJesu vakaropafadzwa vanofira munaShe, nekuti izvo vanozorora pakubata mabasa avo nemabasa avo anovatera. Inzwai vana vaMwari, zvakazarwa 22 vhesi ya 12 inoti izvo, tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Saka inzwai vana vaMwari, reward ichauya naMwari pakupedzisira ichange yakazendama pamabasa atakaita. Kana uri munhu akafamba mabasa akaipa, then Mwari agoni kuriwata munhu iye nekumupa upenyu husingaperi. Asi kana uri munhu akatendera Mwari kuti akubike, akugadzire, akuvezeveze, akuroverove nekasando, akunatse, Mwari pakupedzisira ari kuya kuzokupa mubayiro weupenyu husingaperi. So panguva dzino toda kuti tinamate titi Mwari tibatsirei tife rufu runokosha. Usanamatira kuchengetwa mukati menyika yatorarama kana usingadi kupa upenyu hwako kuna Mwari. Paulo tonamata kuti Mwari ndichengeteyo, kumbira kuti Mwari anyevenutse mwoyo wako ugone kugamuchira ruponeso mukana usati wavharwa. Ngaindikudzei vana vaMwari, mukana unogona kutovharwa uchiri kurarama, but usazvitendera kuti zviitike. Iti Mwari ndibatsirei, toda kukumbira kuti Mwari mundigonese kana ndichizenge ndichifa musati mauya, ndife rufu runokosha. Usaite nharo nemweya mutsvene, usaite nharo nembezo dzedenga, usaite nharo nesando dzedenga. Mwari pano kuvezaveza, Mwari pano kurovarova nekasando. Mwari ari kugadzira product ichaita kuti vazhinji vaponeseke, vazhinji vasimudzire ukuru hwaMwari, newewo ugone kuwana upenyu husingaperi. Kwadzi naJesu zvinobatsirei kuwana nyika yose asi uchirasikirwa neupenyu hwako. Rufu runokosha vana vaMwari,
rufu rwekufira maoko aJesu. Ngatinamatei. Tinokutendai Mwari kumusoro kudenga nenyaya yamataura mangwanani ano. Tibatsirei kufa rufu runokosha. Kana mazvitendera kuti zviitike, hakuna unoziva musi waanofa, uye hakuna anoziva chichamuuraya. Vamwe vakatanga kutya nekuti vakanga varwarisa, asi vakazomuka panhoo dzeurwere vakasimba vakafamba zvekare. Vamwe vakafa tori neconfidence yekuti nguva vachiinayo. Saka isu Mwari nekuti hatizivi uye hatina simba pamusoro perufu, chitibatsirai kuita kwedu kwose kuve kuita kweuchenjeri, kwekuziva kuti kana tichinge tafira maoko enyu tafa rufu runokosha pamberi pedenga. Nyika inogona kupembera mabasa atinogona kunge takaita akanaka mukati menyika yanhasi, asi zvikaitika imi Mwari tisina kuisa upenyu hwedu mamuri, then hatina kufa rufu runokosha. Tinokutendai Mwari, tinokutendai. Ivaiwo nesu mukurarama kwedu kwose. Muzita raMuponesi Jesu tanamata. Amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzitara Jesu, dinamira kuna Jesu, ndiye romaneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura